Makadini kwese kwamuri. In today's lesson, toda kutarisa ma-fractional simultaneous equations. Kureva kuti tikuda kuita ma-simultaneous equations, asi ma-equations aya anenge ari in fractional form, anenge aine ma-fractions. So before we get into our lesson, toda kuita a quick revision. The revision we want to do here is tiri kuda ngotaura kuti we learned primarily 4 methods of solving simultaneous equations. Takaita ma-methods 4 atakadzidza ekusolva ma-simultaneous equations. Method yekutanga, this is the method of substitution. Then secondly, the method of elimination. Number 3, the method of equality, yatinogona kupa rimwe zita transitivity. Then lastly, method yatakaita is our number 4. This is the method of matrices. So in this lesson, pama questions atichaita under fractional simultaneous equations, I won't be demonstrating ma methods aya ese ari 3, because method iyi yekusolva nema matrices takatotaura kuti munongoishandisa kana question yataura specifically kuti inoda kusolvewa in that particular way. Saka kana question yedu isina ma matrices, question yedu isina kutiudza kuti tisolve tichishandisa ma matrices, we are limited to the first 3 methods, even though tichinyanyo kutarisa the first 2 methods. Saka I'm not going to be doing everything kana to demonstrate ma methods aya ese ari 3. What I'm going to do is ndichakudzidzisai kuti muno identify sei the best method inokutorai kuenda nemi kuanswer in the quickest time possible. Iyo method yacho iri best fitted for that particular question. Before we go anywhere again, ndiri kuda kuti murangarire method yatakadzidza pamusoro payo tikaishandisa pataisolva ma-fractional equations, the method of clearing the fractions. This method is very important. It's going to be handy. Kana muchida kurevisa, you can look for the cluster we did on equations, and then you can revise and revise. But pano, just for the sake of those who want a quick reminder, let us say we are dealing with a situation like A over B plus C is equal to D. We want to solve that. Saka kana chiti clearing the fractions, tiri kuti we look at our denominators. Then we see kuti panapa tina B. Panapa tina B, we multiply everything by this denominator B. The effect is mabi anochekana kuno kutosara tina A plus C times B ndi BC, this is equal to B times D ndi BD. Saka transition yaitika panapa kuti pa equation yatanyora pamusoro tanga tiine fraction A over B, but equation yatanyora pasasi hatichisina a fraction, though inonzi clearing the fractions. Clearing the fractions in simple terms kubvisa ma fractions. So that is also going to be handy. Let us go to our first practice question kuti munyatsokuona kuti tirimbotaura nezvei. This is the practice question we want to focus on. Question yedu iri kuti solve the equations 1/2 of x plus a third of y is equal to 4. A quarter of y minus a third of x is equal to 1 over 6. Before we get into this question, may you please consider subscribing and also following. Tisati taita futi question iyi, ndakandichikumbirawo kuti kana zvichibvira mupause video muatempta question iyi paside. Maattempta this question paside,
mozoita unpause muchiona kuti tinoita sei. That way you'll be able to learn more efficiently. Let us get to our question. Question yedu iri kuda kuti tiite solve the equations. So questions edu ndo mawiro anoita. Tinokonzi solve the equations tobva tapiwa two linear equations. We should automatically know kuti tiri kudhila nema-simultaneous equations. We are going to build more on simultaneous equations when we start discussing about graphs, especially linear graphs kana kuti straight line graphs. We are going to have a better understanding of simultaneous equations, the implication of simultaneous equations. What we are doing now is tiringodzidzisa kuti tinosolva sei. So we write down our equations as we have them. Tina half of x panapa plus a third of y. This is equal to 4. Then pasapa we have a quarter of y minus a third of x. This is equal to 1 over 6. Inoi equation 1. Iyo equation 2. Saka kulabela ma equations kwakakosha. What do we do? Chatakufanirwa kuita panapa clearing the fractions. Saka nachiclear ma fractions takatarisa equation number 1. We look at the denominators we have. Tina 2 na 3. We need a common number. In mathematical terms, tikuda a lowest common multiple. Kana kuti we need a common denominator. 2 na 3. Kureva kuti toda number yokuti 2 na 3 zvinopinda zvisingasiye remainder. Number yatinayo ndi 6. You can talk of etc. But number yatinayo yatinowana from just multiplying 2 times 3 ndi 6. Kureva kuti we should multiply every term inside equation number 1 with the number 6. Saka panapa cha multiply nani na 6 panapa, apo to multiply futi nani na 6 zvakare. Saka 6 wakuda kumunyora apo, panapa to multiply na 6. So we are going to deal with these separately. Apa tichiri takatarisa equation 1. Tatarisa ma denominators 2 na 3. We want to clear the fractions. Saka our common denominator ndi 6, a number in which 2 na 3 zvinopinda zvisingasiye remainder. Then we multiply every term inside the equation with 6. 6 times the first term, which is half of x, plus 6 times the next term, which is a third of y. This is equal to 4 times 6. Tadai, we then simplify. 2 into 2 ndi 1, 2 into 6 ndi 3. 3 into 3 ndi 1, 3 into 6 ndi 2. Then 4 times 6. So let us rewrite pasi panapa. What we now have is our equation number 1. It's 3 times 1x, which is 3x panapa. Then 2 times 1y, that's plus 2y, is equal to 6 times 4, 6, 12, 18, 24. Saka iyi ndo yava equation chi 1. Maona zvataita. Mukasabata apa dzinge dzafa maths dzacho. Please tereresai zviri kuitika apa. Let us now deal with equation number 2. We look at the denominators. Tina 4, tina 3, tina 6. Saka the common number yatinowana ndeyani? Ini ndiri kuona 12. 4 anopinda muna 12 asingasiye remainder. 3 anopinda muna 12 asingasiye remainder. 6 zvakare anopinda muna 12 asingasiye remainder. Saka pano takumultiply nani na 12. Pano tomultiply futi nani na 12. Apo tomultiply futi nani na 12. Everything inside the equation, including iri kuno ku right hand side. 24 into 4 ndi 1, 4 into 12 ndi 3. 3 into 3 ndi 1, 3 into 12 ndi 4. 6 into 6 ndi 1, 6 into 12 ndi 2. Saka 3 times y, panapa we have 3y, subtract minus 1 times 4, minus 1x rather times 4 ndi minus 4x
it's equal to 2 times 1, which is 2. This is equation number 2, like that. Saka maequations edu ava simpler to deal with nepamusana pekuti tamanyora in that way. Now what we want to do panapa is, let me rewrite my questions edu panapa, or rather pano panongoita zvakare. Pandoda kuti zvedu zvive pano 1 kuitira kuti munyatsokuona kuti zviri kuprogressa sei. Saka which method are we going to employ? Pamamethods ari 3 atakadzidza. The method of elimination, substitution, and equality. Before we even think of that, we have to rearrange our equations in such a way yekuti ma-x anoberekana, ma-y anoberekana, then ma-numbers, ma-constants anoberekana. Panapa pana 3x pazasi pana 3y. That's a problem. Saka tinogona kunyora pano toti 3x plus 2y is equal to 24, equation 1. Then pazasi tozoti minus 4x plus 3y is equal to 2, equation number 2. Kana tanyora nenzira iyo tinenge tanyora zvakanaka. Maona, ma-x aberekana, ma-y aberekana. But take note kuti pakurearrange kwataita tameka sure kuti each term yakabereka its appropriate sign. Ndosaka pano tanyora tati minus 4x because 4x uyu ari negative. Then zvimwe zvese ma-positive, ndosaka tangozvinyora as positives. Now we have to decide which method to use. Method yachashandisa panapa, it's the method of elimination. Saka method of elimination tinoshandisa papi? Method of elimination tinoshandisa kana number 1, tisina pama-equations pedu a variable kana kuti an unknown ina coefficient 1. Kana tikatarisa pama equations edu anaya, totarisa x uyu ari muequation 1, toona kuti ari kumultiplyiwa na3, y ari kumultiplyiwa na2. Todzika kuno toona kuti x ari kumultiplyiwa na minus 4 and y ari kumultiplyiwa na3. Because manamba ese aya 3 2 minus 4 3 hapana 1, kureva kuti hatingorina x kana y yakamira yega isina chiri kuimultiplya chatiri kuona. That is a telltale sign yekuti we should use the method of elimination. We cannot use the method of substitution. We can use the method of substitution, but inosoti inova complicated unnecessarily. We can use the method of equality, transitivity, but inova complicated unnecessarily. We can use the method of matrices again, but it's complicated unnecessarily. So the method we are going to use up is elimination, and our reason is ma coefficients are x na y hapana 1, uye hatina a term ine the same coefficient. Tikatarisa x panapa ushu x uyu zvakaberekana kudai so, we can see kuti ma coefficients acho ndi 3 panapa pana minus 4 pasasi. Tikatarisa y also see kuti ma coefficients ndi 2 na 3, because hatina either x kana y zvine ma coefficients akafanana pamusoro nepazasi, uye hatina ina 1 as a coefficient. That is a sign yekuti we should use elimination. So I hope it makes sense, but it's going to make sense as we progress through the lessons. So panapa let us see kuti toita sei kuti tisolve zvinhu zvedu. So let us rewrite my questions aya. Handisi kuda kudzika kunoku, ndoda kuti zviungane pano 1. So takuya panapa takunyora 3x plus 2y is equal to 24. This is equation 1. Minus 4x plus 3y is equal to 2. This is equation 2. We are going to use the method of elimination. How do we use the method of elimination? We now have to elect, we now have to choose again.
kuti tinoda kueliminata ipi pakati pax nay. Yatinofanirwa kuselekta kuti tieliminate, ngatitarisei ine mapositive coefficients. Toda kuzama kuavoida the negative sign as much as we can. Saka tikatarisa macoefficients ax tinoona kuti ndi 3 nani minus 4, there's a negative. But macoefficients ay ndi 2 na 3. Saka we are going to eliminate y. But this is not to say kuti hapana masituations ekuti tinenge tiine a negative coefficient for both x na y. Ariko. That is why muchifanirwa kudzidzira even kuita kana tiine a negative. And the question we did last, that is in our first lesson on introducing simultaneous equations, is an illustration which talks about that. Saka panapa we have decided we want to eliminate y. How do we go about that? Tinoti equation 1 tinoimultiplya na 3. Saka equation 1 tomultiplya na coefficient ya y ari equation 2. That's why multiply na 3. Then iyo equation 2 yacho multiply nani? If you said 2 you are correct. Multiply na 2 like that. So let us do our multiplication. This multiplication, remember, we are multiplying every term inside either equations by this number. Saka 3 times 3x, the 9x, 3 times 2y plus 6y, 3 times 24, and 3 times 24. So 24 times 3, 4, 8, 12. Then 3 times 26 plus 1 is 7. Saka 3 times 24 is 72. Then let us go past as panapa 2 times minus 4x minus 8x. 2 times 3y, that is plus 6y. And lastly, 2 times 2, that is what? 4. Like that. Saka we have decided to eliminate y, and as you can see, tatofananidza kana kumechesa macoefficients a y. Twatadi toisa line redu panapa rakadai so. Toisa line redu. Then we look at 6y na 6y. Remember, tine an exercise yandakati munoinda nayo munoitira kuraf paper kwenyu. Munonyora 6y, term y iri pamusoro. Monyora 6y again, term y iri pasasi. Mobva maisa kabox panapa. Moti this should be equal to 0. Moona kuti mukati mebox umu muchaisa minus here kana kuti plus. Kuitira kuti 6y na 6y zvive 0. I think it's quite obvious kuti panapa toisa minus. So because tunoisa minus wacho ndiye watichazonoisa apo. Saka panapa tichaya panapa totichi minus totaisa kabox kedu kakadai so. And so koma edu panapa tavataisa chi minus like that. And it. So continuing with our working, tikati 9x minus 8x zvinoreva kuti 9x plus 8x, because ma minus akasangana anoita plus, and 9x plus 8x ndiani ndi 17x. So 17x is equal to what? 72 minus 4. 72 minus 4 ngambo run apo ndi 8. Then 7 minus 1 is 6. Saka apo 72 minus 4 ngerichi 68. Like that. So zvandokuda kuti muone pano ndezvekuti 9x minus 8x. Uyu minus wataisa kusasi kuti wataisa ka bracket. I relationship inozoita kuti 6y minus 6y zvive 0. So tinoapply ku everything. In essence, tiri kusubtracta equation 1 minus equation 2. Kunyangwe hedu tisina kuchinyora, but ndo zvatiri kuita in essence. So 9x minus 8x ndiyo 17x. 6y minus 6y ndi 0, and 72 minus 4 is 68.
We now need x panapa, saka we divide both sides nani na 17. Then we now need to know kuti 17 inopinda kangani muna 68. Tikati 7, 14, 21, then 28. Kureva kuti tikati 17 times 4 panapa. 4 times 7 ndi 28, carry 2, 4 times 1 ndi 4, 5, 6. Kureva kuti 68. Saka 17 inopinda 4 times into 68. Ma 17 achekana. 17 into 1 into 68 ndi 4. Saka x is equal to 4. Like that. Taona kuti x iri equal to 4. What do we do? Kuti tizive kuti y anga ari chii. Kuti tizive kuti y anga ari chii, tinochoose either equation 1 kana kuti equation number 2. Yatino replace x na 4 mairi kuti tiwane y. And semunhu anoavoid the negative sign as much as possible, choose equation 1. So equation 1 yakati iyo 3x plus 2y is equal to 24. Toda kureplace x na 4, saka 3 times 4 plus 2y is equal to 24. Then what is 3 times 4? 4, 8, 12. So 12 plus 2y is equal to 24. 2y is equal to 24 subtract 12. Yachinja sign not yajamba equal sign. Saka 2y is equal to 12. From 24 minus 12, divide both sides na 2. It means y is equal to what? 6. Saka x yedu is equal to 4. Y is equal to 6. That is what we get. Then kana kuri kuti muri kunyora examination, then nguva yobva yakuwandisirai in essence ndiri kuti manyora zvakanaka exam renyu zvekuti masara muine nguva yekurevisa. Kana muchida kucheka kuti masimultaneous mamaweka zvakanaka, ende kucheka uku kunoitirwa kurough paper, hakuitirwi paanswer paper. Munongoelecta any equation pamaequations aya ari 2. Moreplace x na y, moona kuti iri equal to 24 here. Saka let me take equation 1 zvakare. Imimi kana makupractiza kana kuti pamaita mega, that is if mambo tanga mapoza mukaita mega, mune nzira yamaita nayo inogona kuti siyanei nenzira yandiri kushandisa inini. Chakakosha maanswer. So 3x plus 2y is equal to 24. 3x plus 2y is equal to 24. X 34, saka 3 times 4 panapa, plus 2 multiplying y in the 6. Is this equal to 24? 4, 8, 12 apo, plus 6 times 2 is 12. Yes, 12 plus 12 is equal to 24. Kureva kuti our answers are correct. Kuri kuti manga ma-electa kuda kushandisa minus 4x plus 3y is equal to 2. Just a bonus. Minus 4x plus 3y is equal to 2. Imimi kana muchizviita muexam yenyu mukangogumira panapa mukangoconfirma ne1 equation kuti maanswers enyu ari correct, you are done. Ndakutongoita wangu kuratidzai kuti hazvina basa kuti mapika which equation. Minus 4 times 4 apa plus 3 times 6, is this equal to 2? Minus 16 apo plus 6, 12, 18, is this equal to 2? Rearrange kuno, it becomes 18 minus 16, and yes, it's equal to 2. Correct, our answer is what? Correct. So imimi kana makuverifya kuti answer yenyu iri correct here, that is kana maona nguva yekurevisa, you just pick any equation. Inofanirwa kukupai 2 unoushu kana kuti 24 pamusoro panapa. The equation should be true if you replace the values of x and y alike. So this is what we did on this question. If you have any questions, please utilize the comments or direct on my numbers. But chandoda kuti munyanyo kubata panapa ndechekuti tinoshandisa elimination kana tine manumbers aya 1, 2, 3 na 4. Manumbers aya
hapana 1 uye hapana akafanana exactly. That is when we use the method of elimination. Let us prep up to go to our next practice question. This is the practice question we want to look at. Before we get anywhere, and not before we begin this question, I'm going to teach you 3 methods. Chakudzidzisai mamethod matatu. Method dzandinorecommenda imethod 1 nemethod 2. Method number 3 ndichakuintroducei to another way of thinking mathematically, which will be instrumental kana kuti material to O level ZIMSEC in a very miniature way. Kureva kuti method number 3 changokuratidzai kuti munogona kuisolva nenzira yakati, but I don't expect kuti muishandise per se, kunze kwekuti you learn about it and you think you can use it properly. So let us get to business. My method number 1, tonyora maequations edu pasi. 2 over x minus 1 over y is equal to 3. Equation 1. Then equation yedu iri kuti 4 over x plus 3 over y is equal to 16. Equation number 2. So ndo maequations edu atiinawo. Solve the equations. Ndo mubvunzo watinoda kuita. The first step we do is we want to clear the fractions. But clearing the fractions manje, it's going to be unique panapa. Nepamusana pekuti ma-fractions edu kana kuti in our denominator we have unknown variables. Mudenominator medu tina x na y. Because of that, zvoreva kuti our common denominator is going to be xy in the first equation. Xy taiwana kupi, we multiplied the denominators, x times y the xy. Kana kuina na x kunoku, x na y kuma denominators, muchida ku clear ma fractions, this is what you have to do. Saka kunoku kadai so cha multiply na xy, our common denominator, then this term again na xy our common denominator, including na 3 uno cha multiply futi na xy. Apparently, since tina xy kuma denominators in equation 2, we are going to do the same. So apa ndi xy apa momunyorawo zvakanaka, xy xy like that. Then let us simplify equation 1. X unoyu anonocheka umwe x kosara y. Kureva kuti inenge yakuti y times 2 tichiwana 2y kunoku. Then y unoyu ocheka y, tosara tina minus x. This is equal to 3 times xy di 3xy. Indo yava equation 1 yedu like that. Murikuzona. Then manje equation number 2 ma x ochekana tosara na 4y kunoku plus ma y ochekana plus 3x. This is equal to 16 will multiply xy, so it's 16xy. Equation number 2. Murikuzona. So tadai so much. What are we going to use? Panapa we can actually, because zvinoitika kuti kana tapiwa maequations edu ari fractional, kureva kuti ani ma-fractions, our first step ku clear ma-fractions. Ta clear ma-fractions tozosolva ava ma-linear equations atinoziva. Saka patiri apo manje, we have tinogona kuapply 2 methods. We can apply substitution, we can apply elimination. But yandichadzidzisai inini is substitution, nekuti we have a condition which is suitable to apply that method. Tati tinoapply the method of substitution kana tiine
ine coefficient 1 like in that case. Pana x na y kana kuti mavariable edu atiinawo, tikangoita inenge ina 1 as the coefficient, 1 as the multiplier, kana kuti isina a visible number iri kuimultiplier yakangonzi x kana kuti yakangonzi y, then automatically we should apply the method of substitution. But you can still apply the method of elimination muchitobuditsa answer. Saka pandinongokupai some form of advice, but you can actually apply method yamuri the most comfortable with. So how do we apply the method of substitution? Taona kuti we have a condition which allows us to apply the method of substitution. What we do pano is we have to make x the subject of formula. Saka tofunga kunyora equation number 1 taita make x subject of formula. But pano if you look at it, you are going to see kuti x anenge ari equal to 2y minus 3xy. This is equation number 1. So itika pano ndezvekuti minus x yaenda uko 3xy ichitoenda uko. So minus x payaenda uko yasvika iri positive, 3xy payaenda uko yasvika iri negative. That's why tatichi x is equal to 2y minus 3xy. Then tadaro manje tinenge taakuti equation 1 into equation 2. That is what we now do. Equation 1 into equation 2. Kureva kuti takutora equation number 1 tobva taireplace toipinza mukati meequation 2. We cannot take equation 1 tichipinza mukati meequation 1. And equation 1 yatiri kureva ino ishi yatanyora panapa pechi 3. This form of the equation. So we take that equation, we insert it into equation number 2. How do we do that? Tichano replace x need this expression. Saka ino yandi yakati 4y plus 3x is equal to 16xy. Tinenge takuti 4y plus 3. Then instead of kunyora x, takunyora chi 2y minus 3xy like that. Saka ya 4y plus 3, 2y minus 3xy is equal to 16xy like that. Mukuzona, that is what we have to do. Then I have to confess kuti apo the method of elimination would actually be less stressful, but let us continue with what we are doing. Maybe you can take it as your task kuti muda apply the method of elimination rather. Okay, so now let us continue with this. Panapa we just have to remove brackets, put out in over 4y, so that 3 times 2y plus 6y, 3 times minus 3xy, that's minus 9xy. This is equal to 16xy. Anditi. Then panapa kuti t simplify 4y plus 6y, the 10y. Then minus 9xy inoenda kuside uku. Throughout this is equal to 16xy minus. Nanti yanga iri minus kunoku. Paino jump inosvika iri chi plus 9xy like that. Kureva kuti 10y panapa iri equal to 25xy like that. Then manje tika divide both sides na y like this. Tona mawai achichekana uku, tona futi mawai achichekana kuno. Kureva kuti apo tinenge taanani, tinenge tava na 10 is equal to 25x. Then kana tikada kuziva kuti x anenge ari chi, we just have to divide both sides nani na 25. Kureva kuti ma 25 ekuno akachekana, x inenge iri equal to, tikati 5 into 10 tinowana 2. To that 5 into 25 to 5. Saka x is equal to 2 over 5. That is the value of x we are finding. Then kana takuda kutsvaga the value of y, achafango kunetsa. Tinongouya kunoku. And
toona maequations edu atiinawo, totora either equation tosubstitute the value of x, toona kuti the value of y inenge iri equal to chi. But what we can do rather to make matters more simpler, tinonotarisa ma-equations, equation 1 neequation 2 atanga tatosimplifya kudhara, tatoremova kana kuclear ma-fractions kudhara. Saka panapa we can take 2y minus x is equal to 3xy. So 2y pano minus x is equal to 3xy. This was equation 1. Saka we have written equation 1 panapa. Tanyora equation 1 pano, tikuda kureplace x na 2 over 5. Saka pese pana x tichanoisa 2 over 5. So pano tiri kuti 2y minus 2 over 5 is equal to 3 multiply x uyu anova 2 over 5, then chi, then y. So let us simplify further. Zvazviri ngoreva pano ndezvekuti tichati 2y minus 2 over 5 is equal to 3 times 2 times y. Saka 3 times 2 ndi 6 times y over 6y over 5, like that. Then kuti tiisolve manje tinenge taakungoti minus over 5 kaenda kuside uku, then 6y over 5 yoenda uku, korao tinenge ya 2y minus 6y over 5 is equal to 2 over 5. Minus 2 over 5 yanga iri negative yoenda uku ikava positive, 6y over 5 yanga iri positive ikaenda uku ikava negative. Then pano we can actually subtract normal apo. Our common denominator ngari 5. 1 into 5 ndi 5. 5 times 2y, that's 10y. Subtract 5 into 5 ndi 1. 1 times 6y ndi 6y. This is equal to 2 over 5. 10y minus 6y ndi 4y. Saka panapa it will be 4y over 5 is equal to 2 over 5. Then pano manje zvatinge tangoita ndezvekuti so we can multiply kuside kuno kuna 5, to multiply kuside uko na 5 as some form of clearing the fractions. Ma5 aya odi ochekana, mapaona. Then tadaro tasarwa na 4y is equal to 2. Tika divide both sides na 4 like this, y inenge iri equal to 1 half. 2 into 2 1 into 4 ndi 2, so y is equal to 1 half. So we calculated the value of x, tikaona kuti ndi 2 over 5, and the value of y tikaona kuti ndi 1 over 2. We can do the checking yatamboita, but since we are going to be applying 3 methods here, we are not going to do that checking. Method yedu number 2 inofanirwa kutipa the same answer as method number 1. That way tinenge tatoconfirma kuti taita chaizvo kunze kwekuti taita the same mistake yaizoita cancel out, which is a rarity. It's a rarity. So rather what I want to do pano is for my method number 2, saka ndo method number 1 and then for my method number 2 ndiri kuda kuti tinge taita kubva pano and kusvika apa panapa, kureva kuti tanyora maequations edu tikaclear mafractions, tikabudana 2y minus x is equal to 3xy, then panapa 4y plus 3x is equal to 16xy. So even though method yedu itaona kuti takachigona kushandisa substitution, ini ndoda kushandisa elimination kukuratidzai kuti elimination ine kakurerutsa zvinhu kainoita in this case. Saka panapa this is equation 1, this is equation 2. So how are we going to do it? So tinoita we elect kuti tikuda ku eliminator ipi. I'm going to pick y because of obvious reasons.
y haana positive plus y looks easy. So zvatanga tichimboita from our previous questions, tanga tichiti tiri kuda kumechesa macoefficients ay. Saka tanga tizomultiplya equation 1 necoefficient y, kureva kuti panapa tachigona kuuya tichiti equation 1 toti times 4, touya panapa totichi equation 2 toti times 2. Ndozvatanga tichiita traditionally, but pano hatisi kuda kudaro. Ndoda kukuratidzai something simpler. What if tikati equation 1 tobva taiti times 2? Kureva kuti 2 times 2y inova chi 4y minus x times 2 ndi minus 2x. This is equal to, then 2 times 3xy is 6xy. This is now equation 1. Then equation 2 yedu toda ngoisiya yakadaro, saka tinongoiti times 1, kureva kuti inongodzoka iri 4y plus 3x is equal to 16xy, equation 2. And so I believe kuti muri kuona how simpler it now appears panapa. Zvatangoita ndezvekuti taona kuti pane karelationship between 2y na 4y. Tikati saka let us just multiply equation 1 na 2 kuitira kuti ave 4y panapa, apo ova minus 2x, apo ova 6xy. Then macoefficients edu zvafanana. Toona relationship ichatishandira panapa, it's obviously a negative because 4y minus 4y ndiyo 0. Saka panota kuti minus 2x minus plus 3x, which means minus 2x minus 3x, which is minus 5x pano, is equal to, then apo takuti 6xy minus 16xy tinowana minus 10xy. And totanga tabvisa x, divide everything na x, x uyachichekana unocheka apo, kureva kuti tasaura tina minus 5 is equal to minus 10y. Then divide everything na minus 1, which has the same effect as kungocheka ma minus anaya. Tenge tasaura tina 5 is equal to 10y, like that. Then manje kuti tizive kuti y ndeyani takudivide both sides nani na 10. 5 into 5 1 into 10 ndi 2, kureva kuti y is equal to 1/2. Tikauya kuno y wedu tawana ari ani, y wedu tawana ari 1/2. Saka y patawana ari 1/2 after taita mazi equation ataita panapa, tikashandisa the method of elimination, inongobuda ferere like that. Saka y iri equal to half. Saka kana takuda kuziva kuti ko x inge iri equal to chi, then tiita kuti 2y minus x is equal to 3xy, 2y minus x is equal to 3xy, equation 1. Then to replace y na half, kureva kuti 2 multiplying half panapa, minus x is equal to 3 multiplying x, saka it's just 3x times chi times half. 2 into 2 ndi 1 into 2 up ndi 1, saka panapa tasaura tina 1 minus x is equal to 3. 3 times x times 1, that's 3x over 2. X akaenda uyu zoreva kuti 1 iri equal to 3x, then panapa inenge yakuti chi plus, saka it's 3x over 2 plus x. Panapa togona kuti over 1 kuma denominator ndi 2. 2 into 2 ndi 1, 1 times 3x, that's 3x plus 1 into 2 ndi 2, then 2 yacho times x, that's 2x. 1 kunoku is equal to, so 1 is equal to 5x over 2. Kamultiply kunoku na 2, tumultiply uko na 2. Ma2 aya yakachekana, 2 times 1 ndi 2, so 2 is equal to 5x. Kana takuda kuti x ndiyani, tichadivide both sides na 5, therefore x is equal to 2 over 5 because ma 5 aya anenge achekana, and 2 over 5 ndiyo the value of x yatawana,
kunoku x is equal to 2 over 5 ndio futi the value of x yatawana kunoku x is equal to 2 over 5. Saka maybe this example should serve to explain kuti you should have an eye, because sometimes ma conditions anenge achitiudza kuti this is the most appropriate method to apply, but tenge tichizvitarisa at face value kuti titi arrive at such a conclusion. Panapa we have shown you kuti even though tanga tiine coefficient 1 kureva kuti substitution was the method to go by, taona kuti elimination is actually simpler and easier. So that is our method number 2. Let us dive to a method number 3. So method number 3 ndiyo method yakadzidziswa necourse reader redu New General Mathematics Book 3. Saka ndiyo method yandoda kuti munyanye kubatisisa. So panapa again we are going to, before we no, for our method number 3, let us look at our original equations. Tikanyora pasi our original equations ari kuti 2 over x minus 1 over y is equal to 3. Equation 1. Oti 4 over x plus 3 over y is equal to 16. Equation number 2. What we do pano is we do not clear fractions like traditionally. We don't clear fractions. What we do rather is we separate the fractions. Saka tenge takuinyora takati 2 multiplying 1 over x like this minus 1 multiplying 1 over y is equal to 3. Ndio ya equation 1. Then panapa takuti 4 multiplying 1 over x plus 3 multiplying 1 over y is equal to 16. Ndio ya equation 2 like that. So I hope this is not posing any confusion. Kuti 2 over x wakafana kuti 2 times 1 over x. So ndo zvatangoita tabreka and tabreka the equation toinyora nenzira iyo. Zvatiri kuzoitira ndezvekuti tiri kuda kuseparata macoefficients kuti tidhile nemacoefficients edu ari separate. What it means is takungotarisa macoefficients chete. So tikatarisa macoefficients chete panapa tinenge taakuti equation 1 ngati multiply na 2, then equation 2 toi multiply na 1. So equation 1 tikai multiply na 2 uyo aringo multiply ma coefficients, saka 2 times 2 uyo yava chi 4 1 over x, then 2 times minus 1 ya minus 2 1 over y. This is equal to 2 times 3 is 6 like that. And then equation 2 times 1 kureva kuti inongodzoka iri 4 over 4 multiplying 1 over x plus 3 multiplying 1 over y is equal to 16. Then manje tamechesa macoefficients are 1 over x and the relationship is a minus, because 4 bracket 1 over x minus 4 bracket 1 over x ndi 0. Sapanapa takuti minus 2 minus plus 3 which is minus 2 minus 3 inotipa minus 5 bracket 1 over y is equal to 6 minus 16 the minus 10. Minus aya anogona kutochekana prematurely like that. Saka apo tasarwa tiina 5 times 1 that's 5 over y is equal to 10. Murikuzviona? Then we can use cross multiplication panapa kuti tizive kuti y inge iri equal to 5 over 10. 5 into 5 1 into 10 ndi 2, saka y is equal to chi a half like that. Murikuzviona?
tinenge tatorwisa. Saka taona kuti y are equal to half, we can then come here and take maybe equation 1, 2 over x minus 1 over y is equal to 3. Saka yakuti chi 2 over x minus 1 over y is equal to 3. But taona kuti y ndi half, saka it's 2 over x minus 1 over 1 half is equal to 3. But kana muchiziva, munofanirwa kutoziva kuti 2 over x inenge yatova minus 2 panapa is equal to 3. And zvaitikapo ndezvekuti 1 dividing a half is equal to 2. But you can do this calculation mega. Kutoti 1 memakuya panapa makuti 1 dividing chi half yozoita 1 times 2 over 1 yokupai 2. Mazviona? Saka indazongoita fast ndikatoona ndi 2. Then minus 2 ikaenda uko zvorova taana 2 over x is equal to 3 plus 2, which means 2 over x iri equal to 5. And tikaita cross multiplication panapa tichaona kuti x anenge ari equal to 2 over 5. Instead of doing cross multiplication pano, togona kuti 2 over x is equal to 5, to multiply both sides na x, kureva kuti max aya yakachekana, 2 yava equal to 5x, to divide both sides na 5, x inodzokera pakuva equal to 2 over 5. So x is equal to 2 over 5, y is equal to a half. Ndo zvinhu zvatangowana from our method 1 and method 2. So that is method number 3. Saka method number 3, we have to break the fractions like as we have done there. And method number 4. Method number 4 ichasuma kuti taita zvese kubva patanyora mafractions edu kusvikira patamabreka kusvika panapa. Kureva kuti for method number 4 tina 2 1 over x minus 1 1 over y is equal to 3. Tina zvakare 4 1 over x vatati plus 3 1 over y is equal to 16. But what we do for method 4 is tinenge takungoya pano toti let 1 over x be a and 1 over y be b, like that. Saka tati let 1 over x ave a, then also let 1 over y ave b, which means we are going to rewrite my equations edu. Equation 1, equation 2 tinomanyora so tinenge takuti 2a, because tati 1 over x ndi a, minus 1 minus b rather, because inova minus 1 times 1 over y ndi b, so it's minus b, is equal to 3. Then panapa inenge yava chi 4a plus 3b is equal to 16. So we have saved ourselves the trouble yokuramba tongonyora kuti 1 over y kana kuti 1 over x. Tangoti let 1 over x be a and 1 over y be b. Pana 1 over x tikaisa a, pana 1 over y tikanaisa b. You see? Then manje panapa, this is equation 1, this is equation 2. Then we see tikati equation 1 times 2 inenge yakuti chi 4a minus 2b is equal to 6. Then equation 2 yedu times 1 yongodzoka iri 4a plus 3b is equal to 16. Then takutongoirova sechi, takutongoirova sema ne-elimination. 4a minus 4a ndi 0, saka minus 2b minus plus 3b minus 5b is equal to 6 minus 16 minus 10. Then we divide both sides nani, minus 5 akachekana kuno maminus anochekana, 5 uyocheka apo, kureva kuti 5 into 10 ndi 2. Saka tiri kuti b is equal to 2.
but zvinozoitika pano ndezvekuti tinozodzokera kuno kutoti tati let 1 over y be b, saka tinoreplace b unoyo nani na1 over y, satiita kuti therefore 1 over y iri equal to chi to 2, then tikaita cross multiplication tinenge takuona kuti y iri equal to 1/2 like that. Saka this is more smarter, it's smart. Okay, then kana takuda kuziva kuti ko a ndiani, tinotora 2a minus b is equal to 3, 2a minus b is equal to 3, to replace b. Saka isusu tinoda kuziva kuti x ndiani, but toda kutangira pakuziva kuti ko a ndiani, wapaona. Saka tika replace b panapa inenge ya 2a minus 2 is equal to 3, you see. Saka yava chi 2a is equal to 3 plus 2, saka 2a iri equal to 5, divide everything na 2, kureva kuti a iri equal to 5 over 2. But kana a iri equal to 5 over 2, panapa tanga tati let a be, kana kuti let 1 over x be a, kureva kuti takuno replace a yunani, therefore 1 over x iri equal to chi 5 over 2, cross multiplication, 1 times 2 iri equal to 5 times x, 2 iri equal to 5x, that by the both sides na 5, we will see kuti ma 5 achekana uku, x iri equal to 2 over 5, like that. So aya ndo methods ari 4 ataita. I hope I did not confuse you in any way. Iyi method inozoshandisa something we should learn, assignment. And saka assignment kureva kuti we assign 1 over x to a and assign 1 over y to b. But kana taasaina zvinhu, we should remember kuti tinofanirwa kuzoita this level. It's very important. Kuti tofanirwa kuti isusu taona kuti b iri equal to 2, but chatiri kuda ndi y. So since tatamboti let 1 over y be b, takureplace b na 1 over y, tosolve toona kuti y ari equal to chi to 1/2. Saka danger iri pamethod yeassignment, even though iri smarter, inawe yekuti danger iripo ndekuti ukazosiya ingori b is equal to 2 unenge uri wrong. Answer inofanirwa kubuda iri y is equal to 1/2. So we did method 4 panapa, we did method 3 which was yekubreaka mafractions, we did method 2 which was yekutanga taita clear the fraction toshandisa elimination, we did method 1 yekutanga clear mafractions toshandisa substitution. So I want to know from macomments enyu kuti ndeipi method yamunoona senge iri right. Substitution ndo yatazoshandisa panapa, elimination ndo yatashandisa pano, then panapa tashandisa yekubreaka mafractions ndo yatashandisa panapa, then apo takashandisa method yeassignment ndo yatashandisa pano. Equality yaigona kushanda but haizi ideal, tiringo apply methods ari ideal. So any questions, you know where to find me. Otherwise, thank you for your time, your patience. I hope you learned something and see you next time.